kanyumbu ndoka nchemoti makarima mupoto kuti kutsamura kwa Oriano. Ndakazoona ka Oriano akuchema achichemera kachibhebi zvikanzi andiramba ndikati naiwe Oriano shuwa kuchucha misozi baby nai baba Isabe chemera mkazi. Mashoko ari kubuda ndekuti hanzi musikana akashedzera kakuti hauna keshi saka handikwanisi kugara newe. Izo dzakabudawo pa video dzako chema. But Oriano hana keshi. Andizivi. Kana chimunzi keshi inotangira papi? Andituze ndimika vakuru makatanga kuna usikana wenunzi. Keshi inotangira pa mariko. Tinogeza. Tinopfeka. Right. Chivambone vamwe. Kana tisina mona tichikwira kombi. Mese munoshanda mari wanu. Iro rudo rune basa rekuti munhu ane cash. Ane mari. But 2000 unoyebe. Usina keshi. Ameno. Timbo mutsvaga Oriano. Timbo ngoti nyaya yacho yakafamba sei. Oriano kana vanomuziva kana vanoshanda naye. Mudze tiri kumutsvaga pachimuti. Tiri kumuda auye pana apa. Ngabwere kuno. Because nyaya makunga ari kutaurwa ayaka. Toda kuti amataure kumaramba kana kumabvuma. Ega nyika yozwa chekwa. Hanzi zviri nani ndidanane nebhiya. Ine ndidana nezvangu nebhiya. Akataura harina problem kuti yakazviona. Zvikanzi Oriano ngangonopiwa magroceries ake zvipere ndinonzi amaketunga ndiri panapa pachisipiti baba Isabel. Amaketunga. Vakiroza rana makupira baba. Thompson Diamond pa Sepo40 wariseko Dr. Lazarus Chipwanya evaluator pabudiriro 1. Uyai mtore manotsi kuti grocery rino rikambose. Yamdateva kuti ndiyo kanyumbani yempepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Papa Isabel, ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa nhasi dzamakabatira kamuri yeZimbabwe? Muri yeZimbabwe nyaya dzandakabata nekupakata panapa ndine nyaya iri kusuwisa iri kurwadza yakaitika mukati menzvimbo yemazowe. Nyaya iri mumazowe muri yeZimbabwe iri kuti iyo musi weMande kune mwana akaenda kuchikoro chimwe cheprimary pamazowe ari grade 7 ari mwanasikana. Musi weMande aenda kuchikoro akanorwadziwa nezino. Arwadziwa nezino achibva ati kumudzidzisi ndiri kurwadziwa pane clinic iri padhuze. Achibva aenda ipapo achibva adzoka akati handichakwanisi kudzidza ndiri kurwadziwa. Zvikandichienda kumba akati handikwanisi kuenda ndega. Achibva akumbira kuti ndiri mwana ndogara pedyo naye anzi itire sei. Achibva anzi enda wega. Kubva musi weMande mwana asati awanikwa. Pakazoita noise yekusvika pakurohwa kwematicha. Zvakawanda muri yeZimbabwe chataura asi ndataura nemutauri weprimary secondary education chikonzero zvine chikoro mukatizvo. Ndo vatungamiri vacho vakanditi titumireiwo zita rechikoro nemubereki ane mwana akashayikwa nokuti isusu kunoku atisati tave nenyaya kuti pane chikoro chakashayikwa mwana. Kubva musi weMande iwo vasati vataura nechi report haisati yasvika ku Ministry of Primary and Secondary Education. Aisati maybe zvinoenda nemalevel pamwe level yepasi but kwavari iyo aisati zvasvika. So itori noise iripo ipapo. Kune nyaya muri yeZimbabwe yandoda kutaura panapa. Nyaya iyi yakaitika mukati menzvimbo yekubhinga kwa Chief Siabua yemurume ari kuti kurarama ndiri kurarama but handisi kukwanisa kugarisana nemwana waamai vangu nenyaya yekuti ari kundipomera kuti ndinodanana nemukadzi wake kuti titsvage maV11 haasi kuwanikwa. Mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva pakufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva po rikiti vo matincheni chiri kuitika kubhinga. Pane murume ari kuti iye ndiri mukati mekutaura naye muri yeZimbabwe tiri mukati menzvimbo yekubhinga Siabua achitaura mashuke kuti bhozho upenyu hwangu hauna kumira zvakanaka. Handizivi zuva rekufa kana kuti richasvika rini nokuti ndiri munhu ari kufamba asingazivi kuti ndichararama sei. Muning'ina wangu inini ndiri sabhuku. Zvandiri sabhuku muning'ina wangu ari kuuya kwandiri achiti mukoma munodana nemukadzi wangu. Ndomubvunza kuti sei uchindodana nemukadzi wako. Nyaya ndiri kutaura yakaitika yatiwe ne 15 years nemakore anoraudzira yaitika. Zvadaro achibva agara akati ndizvizivi. Achibva agara kusvikira aramba mukadzi wake achibva aenda
aramba mukadzi wake akatika kuya mukadzi wake nekamwana kadikanga nayo zvikanzi iwewe mukadzi andichakudi nekamwana ka andichakadi chikonzero mwana uyu ndewamukoma anoti ko mwana ndiwangu pakuita sei mukadzi achibva aenda mukadzi aenda akatodoroorwa akanoita mwana zvakawanda hodhoni garirai padhuze ndakataura nezuro nyaya yemhuri yezimbabwe yekuti kune mwana akura akati kuna amai vake ndokumbirawo mundizivisewo kuna baba vangu zvandiri kusangana nazvo zvoda dzidza rangu zvikanzi waita mhosva izvo zvakanzi unofanira kutobhadhara nenyaya yekungoti wandibvunzireiko kuti ndiudzewo kuti baba vako vari kopi eodha farai mukanda kure pagreen valley paritaniko Cuthbert Mugocha paHeathcliff vakachibata chimuti kuti dzvi morning kanyemba nabhozho ndinonzi bosi pagao driver wehoho pajio pomona ndine nyaya mukoma kebi yechikoro chokuti kune vanhu vari kubhadhara inonzi bhimu yai kwozoita vamwe vari kuti tine vana vemaveterans vari kunzi chikoro pane mabhadhariro achinoitwa zvichiburikidza nemari inobva kuhurumende so vari kuti mari dzinobva koko dzichienda kupi dzichienda kuchikoro but vari kuti pachikoro vari kuti mari dzinononoka kuuya saka imimi munofanira kubhadhara half down pachazouya mari idzodzo tozoona toita sei vochibva vabvunza kuti kana mari dzaakuuya dzinouya dzakakwana hadziuyi dzakahafurwa idzi dzatakupedzwezeta sei zvikanzi zvinenge zvavharara vachada kusvisa nyaya pachimuti vachada kubata bhozhongora anobatika sei ichokwadi mari yezimbabwe kana uchida kundibata unondibata panhamba dzita chimbobiro nhamba dzisinganyadzisi nhamba inonhuhwira hii nhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 usabhipa usafana neprivate number usatambira pairi chako kutsudzura kana pachisvikika totosvika ipapo toona kuti zviri kufamba sei zvakambomira sei rega timbopa sando kuna baba anesu vari kugweru chakabata chimuti gweru ndokuna Fred mafred kwako baba anesu po rikiti ticharamba tichikumbuka ganyurira phatiwa kana Father Zimbabwe Joshua Nkwabuko Nyongoro Nkomo amweoka arabariwa nsiku ya 19 Juni 1917 kusemukwe akazatisiya nsiku ya 1 July 1999 akali ntewezeriwa mtsogolero wa dziko ra Zimbabwe bwatinepo kati mamuna mweyo alaphata ganyu likulu kwenekwene pakuphataniza ka dziko ra Zimbabwe ndosaka nsiku ya lero uno tili kuramba kati chigogomeza pabodzi kana kukumbuka iro ganyu radaphata mambuyo kama 27 years atisiya papa Isabel wari mu studio 4 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje regai katinzwe kuti vakati batireko good morning kanyemba na bhozho tinemi pachimuti porikitibvu ndinonzi Big Bento ndiri ku United Kingdom takachibata chimuti baba Isabel nyuza igejo icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri modero mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsudzira kuti kamatima nawo senyika ino paka mapindira papi binga chakubinga chiri kuti taniko naiwe bhozhongora Chief Siyabuwa Sabhuku makore 23 inzwai muri yeZimbabwe nguva yatanga tiri kukubinga mukoma KB zvikanzi mauya mafoni anga achiramba tinenge tichikunzwai mukubatsira nekutaura Zimbabwe itibatsire nekunzwa pasati paitika chakanaka kutaura nyaya isati yaenderera kumberi pane zvakaipa zvinoita kuti vanhu tibatsirike chikonzero dzinenge dzichiitika mukati menzvimbo yakawanda nyika ine vatongi nevanogona kunzwisisa nevanobatsira uyezve vanonzwa ndizvozvo chaizvo nyaya iri kuitika ndikuti Sabhuku anoti takaberekwa takawanda mufamily medu baba vedu naamai vedu vapenyu ini ndine mhuri yangu nemukadzi wangu vanhu vandiri kutaura vese it's over 40 years pakurarama kwavo murume anoti iye inini ndiri Sabhuku but ndine muning'ina wangu akauya kwandiri but nyaya iyi yakaitika kuma 90s akati mukoma sei muchidanana nemukadzi wangu muning'ina ari kudza mukoma apo mukoma ndio Sabhuku okay sei muchidanana nemukadzi wangu mukoma anoti muning'ina ina ndidanana nemukadzi wako wadiwa tigarisa pasi mukadzi wako neni unzwe ndinodana nemukadzi wako papi zvikanzi alright ndobva anyarara ndobva agaragara mukoma semchira kandi ndizvisivi nini kusvikira aine mwana mudiki nemukadzi wake aine mwana uyu achibva ati kumukadzi wake handichakudi enda kumba kwenyu chikonzero iwewe unodanana nechi namukoma wangu mwana uyu atoriwa mukoma uyu mukadzi akati ini handizvisive ndovharwa pasi mukadzi achibva aenda
chandakakwanisa kuti nditenge iri nyaya yekuti dai ndakakwanisa kuona murume uyu ari kuti iye mukadzi wakadana nemunhu uyu ndakanzwa masaiti ose but nhasi nyaya ndiri kutaura mhuri yezimbabwe ndeye munhu akapotera ari kutaura saidi rake kuti zviri kundikonesa nekurarama mukati mekugara. Murume uyu akabva aenda kuna baba nyakubereka wevana ava. Baba handisi kurarama mune zvakanaka, hama yangu iri kuti ndiri kudanana nemukadzi wayo. Baba anonzwa akabvunza mashoko ekuti uri kuzviita here? Anoti kwete. Uri kudanana naye here? Anoti kwete. Anoti mwanangu, kana uchiziva kuti hauzviite nyarara. Okay. Tione kwazvinoita. Zvisabhuku vakaenda kunopotera kuna baba vavo yokubereka. Uyu muningina paakaramba mudzimai vanga vane vana vakawanda sei? Kasikakanganise vese varume ava vatori nevana vanodarika 3. Okay. Aramba mukadzi achibva aenda. Mukadzi akabva aenda kuvabereki vake, ndokunogara ikoko. Mukadzi akatoroorwawo ari kuvabereki vake, ndokubva anoitawo mwana ariko ikoko. Agara makore iwawo, mhuri yeZimbabwe aya makore aya. Ndokubva murume uyu zvakare adzokera kumukadzi wake zvikanzi, mukadzi wangu, sorry ndakakutadzira. Kwainguva kutaura kwokurwadziwa. Dzoka kumba. Ndobva adzoka kumba nemukadzi wake. Mukadzi iyeye achibva auya zvakare nemwana waakaita ikoko ari pamba ipapo isesi. Tainoro shwiri bini for wakachwemba fofofo kiata. Ndobva agara pamba. Izvezvi andadzoka agara ndirika. Vagara zi. Hapana 2 weeks izvezvi. Vagere nemukadzi wake wega. Abva aenda futi. Mukoma imimi wai muchiramba muchidanana nemukadzi wake. Amaiwe. Zimbabwe. So murume uyu ari kuti kurarama kwese kwandiri kuita uku ndine munhu anondifumirira mweya wakaipa. Unotangira pakuti ndinodana nemukadzi wake. Asi zvandinotaura nekuramba akazvibvuma ega, akazvidzora ega, akazvipindura ega kuti ndaikanganisa. Achitaura nemhuri yake ndokusaka kanomutora. Nhasi izvozvo futi mukadzi adzoka pamba akudzoka futi kwandiri inini achiti kuti garise pasi sehama sekubereka kwatakaita. Even family yedu inogona kuti tadari nemubereki wedu wapenyu tigotaura. Hapana, anongoti iye chete unodanana nemukadzi wangu. So kana ndichifamba paye, kana ndichitaura, ende pano utana nyaya yake anotouya kumba, nditombofunga kuti muningina wangu sizauya kumba ukama uperi. Kana pane nyaya dzetika dzikataurika dzinopera. Auya pamba ndoti pane nyaya yawe nayo, obva agara obva ati mukoma ndauya. Sei muchiramba muchidanana nemukadzi wangu? Zvakanaka naka takagara pasi. But pfungwa dzake dziri papi. Inini Zimbabwe andidanana nemukadzi wake. Sabhuku mukoma havana kumbobvira vadanana nomukadzi womuning'ina here. Iyo ntaura chiti mashoko andigari ndatoita sokutaura kwandiri kuita iyi. Iyi iredio iyi iri kusvika pese. Kana uchitinzwawo hama iyi ndibate tinzwe saiti rako. But mukoma wako wapotera ndonyaya kuti makore awanda. Kana tautaura 15-20 years nyaya yechitauro imwe chete inogumira papi? Vabereki vakati atibvunze, asi kana uchiziva kuti hauzviite nyarara mwanangu. Iwo mukoma Sabhuku vane mhuri here? Vane mhuri nemukadzi wake nevana vatoripo. Ehe. Panouya muning'ina vachikomplaina kuna mukoma kuti sei muri kudanana nemudzimai wangu, mai mfana vana vanenge varipo. No, iwono vanoenda pamukoma wavo vari 2. hama yavo ndiyo ntaura nayo kuti tiudze uri kuzviitirei iwe. Muri kuti muning'ina akatoramba mudzimai akadzokera kuvabereki vake. Ichokwadi. Asvika ikoko akatoroorwa. Akaroorwa akaita mwana. Mukuroorwa kwakaita mudzimai asi akazorambira nomurume wake. Akatotora mukadzi wake. Ndiye muridzi wemukadzi apana gupuro kapa. Murume akanga akadzi angu ere akatora mukadzi wake kubva kumune mumwe. Sorry mukadzi wangu. Ko uyu murume akaroora mudzimai mushure mekunge amburambwa chinzi uri kudanana namukoma ari kuti wokudini. Amene manje ari kudini because mukadzi akadzoka ndifunga anga chibogarisana. Kandi kuchaya mapoto. Kuchaya mapoto kunonetsa kuti utevere uchiti zvakati maybe mwana ndiye wachatevera. Iwo Sabhuku ava havana kumbobvira vaenda were kuvakuru vavo vakafanana namambo kunopotera iko kuti vanotaura nyaya yavo. Ini ndikatosiya ndati nyaya iyi inoda mapurisa, yoda mambo. Mogara pasi. Kana baba venyu vakataura mashoko ekuti mwanangu nyarara, ndo patiri kufungira kuti nyaya dzimwe dziri kugona kutangira kungoperera momba. Kana vakati nyarara, nguva yaanouya kumba kwenyu achitaura nemi, ko riri demo rakauya naro, ko riri banga rakauya naro, mainyarira kusvika kopi nokuti munenge matofa. Nyaya yedu kupedza kuti apike mberi kwevanhu kuti hapasina nyaya yakafanana neiyi. Nemi muri kubva masununguka kuti nyaya ita sei yapera. Kana ane umboo outaura pane vanhu, zvino hatauri umboo kuvanhu, anongoenda kumukoma obva kuti mukoma sei muchidanana nemukadzi wangu. Sei mukoma vari Sabhuku.
ndio sabhuku sei vari sabhuku usabhuku wakauya sei pana mukoma ndo ikoko andiraza kuenda ikoko sei ndiri kubvunza pane meseji iri panapa iri kubva kuHeathcliff yes kuna Cuthbert Mugocha hapana nyaya apo nyaya iripo ndeyekuti munin'ina uyo aidawo usabhuku mukoma akawana usabhuku useiko ngaapewo munin'ina bhuku ndinonzi Cuthbert Mugocha paHeathcliff toda kubvunza vanogadza masabhuku nevane rudzi rwakapiwa usabhuku unogamuchidzwa sei unotora nguva yakaita sei temu yako inopera after how long wozopa mumwe ko kana uri sabhuku zvinozoenda sei unongomukerwa kungoti shamwari wambotonga imboni pawo baba Bernard paHeathcliff panduna uyo munin'ina anopenga chete mukoma sabhuku avo ngavaende kupolisi kana kwamambo ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff panduna ndofunga ndiko vanogona kutaura nyaya yake asiwo baba pavakaudzwa mukoma KB zvavakaita zvekungoti mwana nyarara vakagona baba vakagona here pawakaudzwa kanyaya nemwana anovaka sabhuku kuti ndo zviri kuita munin'ina wangu zvikanzi kana usina kudanana nemudzimai wemunin'ina wako nyamara okay kubva zvaramba mudzimai anditika munin'ina uyu mudzimai achienda kumusha kuvabereki kusvika azororwa achizonomutora futi paone nguva yakareba sei izvezvi mukadzi auya anditika auya pamba pasati papereka na 5 months mukadzi adzoka pamba kubva zvaramba mudzimai achienda kuvabereki nokuzodzoka muri kuti pane nguva yakareba sei kuti mukadzi paakaenda akaenda kune umwe murume achizodzoka kumurume izvezvi andirika nokudzoka kwakaita paakaenda kumutora kune umwe murume izvezvi hapana 5 months iye hana 2 weeks adzoka futi why muchiramba muchidanana nemukadzi wangu so mudzimai paakarambwa akabva svika achibva atorwa nomwe murume achibva aita sei achibva anoroorwa akatoita mwana uyu akura sei chimwana kwai chichiri chidiki chichiri chidiki acho chimwana mudiki ngaende kurehab uyo ndinonzi tadiwa nashe kakono ndiri kusentinari ari kupikidza ari kudhakwa makore acho ekudhakwa awandisa kani ko iye pakunobvunza nyaya yacho pane kudhakwa here pane odhi yakadari kutokomandauya babaisa muri kuti munin'ina ari right but dragi rachona iri rinonzi chiri dragi rinodhaka mudhakirotinayo ka rehab center ka yamama first lady mubaro titangirei bavo at least mbomutora ombonotariswa kuti is he okay murume haasi kutora zvinodhaka here uyo ndinonzi dada nechakodhisa muhupe paushe wekunze tarisei mune mameseji ari kubva kuvateereri because okay kana wamboramba mudzimai aenda kumusha kwavabereki anoroorwa aita kwana onzimutera futi omutevera nokumbira rege hanzi chii chakaitika pakanokumbira rege hanzi ndakaita sei sorry zvinonga mukanganisa kunga kutsamwa nokungokanganisika mukadzi wangu hauna mhosva handikumba dzokera mukadzi akaziva kuti kumba kwangu handina kubva kone kurambwa asi kuti amene mhepo dzanga dzapinda adzoka kumba izvezvo atanga futi aenda kumba anosvika anofuga mai ezogara pasaidi nemukoma wake mofu muri sei vasora sei haufa kumunda mombe dziri sei muri iri sei but mukoma why muchiramba muchidanana nemukadzi wako akutangira paakasira pakambodisoreba kuti aiwa hamudanane nhandanga kukanganisika kuti why muchiramba muchidanana kuona kuti pakatangira nyaya ndo paachiri kanyema nabhozho sabhuku ngavaende kwamambo kuno kwakatotongwa imwe nezuro yemunin'ina wasabhuku akabatwa nemukadzi wemuridzi ndinonzi Clayton Zuro kumadziwe kurafi ngora ndimutsiroka nato maravanyika katatu nato maravanyika po rikiti bvo Zimbabwe mati sabhuku mukoma vaite sei anzika vaite kuriambo ai Zimbabwe inonaka mali nyika ipi iyoyo toita sei okay regaika timbotengesa onzi Kelvin Mafunga ndiri pagoromonzi Mashave village anorwara munin'ina uyo mukoma ngangwarire anotemwa nedemo nemunin'ina wake ndinonzi Kelvin Mafunga kugoromonzi Mashave village baba Isabel nyaya iyi tinogona kakuitora sedambe asi hatisi kuziva zviri kufunga munin'ina uyo nguva yareba aiwa nguva yareba chii chiri kukonzera kakuti munin'ina uyo ataure mashoko akadaro kuna mukoma wake ndaikumbira mukoma KB dai munin'ina aikwanisa kuti ari kutinzwa
ambotibata timbotaura naye. Zvinoita here kuti mubate Sabhuku mukoma vatitambidze kanhamba dzemuning'ina. Ichokwadi ichocho. Timufonere tinzwe kasaidhi rake kuti chii chiri kumupaka kuti iye agare achidzokera kuna mukoma achimubvunza kuti sei muri kudanana nemudzimai wangu. Kana muchitinzwa Sabhuku makore 23 tibateiwo kune vari padyo navo vari kutowanzwa izvozvo, tibatei titaure tese, titaure nyaya iyi tinzwe kuti zvakamira sei, titaurewo nehama yenyu sei achidaro nemhaka yei, makataura kubva papi kusvika papi, ikuno zvipadzoka zvakare neruregerero rwakambokumbira zvapapi. Dziri kutungana dzemudanga kana pane yazobayiwa vachatangira ipapo vanotozivana vanhu ivava ndinonzi Vangsone kugokwe Manoti. Kuti vanozivana here vaviri ava? Kuzivana kwacho makore achawandisa. Muukama kune rimwe kandi shoko rokuvandirana riri pakati rekuti vanogona kupomerana dzimwe mhosva nekuda kuya kuzambotaura hunzi Sabhuku maybe kana pane zvimwe zvinhu zvakamboitika. But ngasibude pachena. Murume uyo anoda kuendeswa kumapurisa nokuti mukoma achaurayiwa uyo ndinonzi Choice changa chirere kuguruve kwakugotsi. Ndo zvatiri kutyira. Hatisi kuziva kuti muning'ina anofungei. Panoramba achienda kuna mukoma achiti naye mukoma sei muri kuramba muchidandana nemudzimai wangu. Hatizivi. Dai zvaibviraka. Okay, tichiedza kutsvaga nhamba dzemuning'ina. Mukoma ngaamboenda kumapurisa. Ichokwadi. Asvike kuPR department. Ataure nyaya yake kuitira kuti muning'ina asedzwe. Vagariswe pasi, vataurane tinzwe saidhi romuning'ina. Ichokwadi ichocho. Hapana kumira mushe. Haisi nyaya diki. Haisi nyaya diki. Mukoma munhu achitaura neni wanyazoona kuti munhu haana mufaro, haana kusununguka. Apa ndi Sabhuku muchema. Muri kutaura kuti nyaya iyi yava nemakore. Yani makore. Kuma 90 years. Kuma 90s. Zvakaoma kane ane zvari kutsvaka. Pana mukoma wake uyo pane ari kudawo chigaro asi ari kuda kutanga atsvakira mukoma mhosva kuvashoresa nevanhu. Ndimutsiwo katatu ndinonzi Mai Aisha Joe pamunhamba. Mai Aisha Joe, Mai Aisha Joe, Mai Aisha Joe pamunhamba. Rikiti vote 21 minutes past 10 tsudzura chimwe. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura kuti kamatima nawo senyika ino. Zimbabwe ndiro zvachimuti munenge makabata muri mukati mekufamba nacho. Chikonzero charemera dzinza chiri kufamba nekuenda mberi. Wambuka seiko hagogo every day is a Friday. Chimuti wakabata kuti zve wambuka seiko muchineri pechidzeva. Chimuti wakabata kuti zve wanomuti Stephen Maenda hakabata chimuti ari mukati mekufamba nacho. Wambuka seiko Jora munefenyiro pafumbidzi. Chimuti wakafamba rufamba nacho uri kuenda nacho. Wambuka seiko timbo rakabata chimuti rese ndinoziva kuti muri kufamba nacho muri kuenda nacho. Mamuka seiko wandiroshevedzera kuti iwo Mai Taku Tapesa pamwe chete naMai Teresa. Mukoma wangu andiri kuti Mai Taku naMai Teresa ndo madzimai ekumboti makatanga kurova handiriya mukasimudza mubata. Mukarova chitendo iko zvozvo makuti muri matikitevha imbofambaiwo nesu. Mumboona tinopisa sei kwanzi marovero amanga muchita muri kuhwange pai takarwadziwa kuti matisiyirei. Aiwaka isu hatitakure vanhu handiti imi kana muchinzwa kuti aiwaka chimuti ichi ndechedu kwese kwatinenge tichienda makasununguka kutevera. Tarisai mune zvinoita ana Mai Nosta. Handitika tinongozoona paka vapindira. Heka yeseri nenhunzi apindira paka apindira vakomana. Wambuka seiko boss jasi pa legends apo pa Juru growth points vakabada chimuti kwakabada chimuti. Wambuka seiko baba Tendai vakabada chimuti kwanza andichisiye vapo siwanyile mahwani muna Bulawayo road kwa Bulawayo pamwe chete na Lolo Maikaya kwanza chimuti kachibata kuti zve paka mapindira papi ndapindira mukaroi mwana komana asvika pakuti aroora ane mukadzi wake akakura achigara murudzi rwekwaamai vake vana sekuru ndo dzaiti hama dzake nokuti rwakameva vakaitwa zvokumitiswa. Anoziva baba vemwana uyu ndiwo amai ava. Nguva yese mwana uyu angasida kubvunza achiti amai vachamuudza, but kuroora kwaita nekuti ane musha wake pane zvibinge nezvikaranga zvakuitika maari kusanganisira nevana vake. Zvinonzi aiwa kurwara kuri kuitika uko mashairo mabasa ana nekurwara kuri kuita vanhu unofanira kuenda kune vanhu verudzi rwako wonoitirwa chikaranga vana baba vakosvi. Zvino chikaranga achiti kwana sekuruzvi mutorwazve pamwe iye ndimoyo kwana mai vake ndikwalunga. Amai
kwandiri kufamba dambudziko riya ndo zviri kubuda izvi. So ndanzi inini ndinofanira kuti ndigarirwe pasi, kana kuri kubikirwa doro, kana kuri kupirwa midzimbo yangu ndiene ndinotaurirwa. So inini baba vangu varipi ndiene ndiri vachikaranga, amai mhere kwetsu. Dai ndisina kukuzora zvangu unganditira zvakadai so here. Mwana anonda panext door anotumira shoko rokuti andituka nekuda kwezvaataura. Saka inini ndoda kuripwa. Anobvunza muda kuripwa iwawa mashoko ekuti wandibvunza kuti baba vangu vari kupi ndotoda kuripwa. Kubva nhasi izvo zotaura neni auchiseri mwana wangu, uchazoita mwana wangu kana uchinge waripa. So Zimbabwe mwana uyu atatsika atambura ari kubvunza kuti kana amai vakandibara vakasiyana na baba vangu, kana kuti vakandibara nenzira yekumitiswa ndikakura ndiri mumba mevabereki vaamai, pandinozoda kuziva kuti baba vangu ndevapi ndinoshandisa nzira ipi kuti ndiudze kuti baba vako ndevapi, uyezve anondiudza ndiani. Pamwe ndakakanganisa, ndaifanira kubvunza amai vangu nenzira ipi, uye ndaifanira kubvunza ani, uye nemashoko api. Amai vati vada kuripwa, mari yacho handina, ndiri kutotambura kumabasa, ndiri kudzingwa, vana vari kungorwara, neniwo ndiri kungorwara, mhepo dziri kusumuka. Asi kuti zvinhu zvipere pari kunzi panoda kuti midzimu yekwangu indipire, ndoenda bvunza kungopedza mhere kwetsu kwanziso. Amenombosiya chinonzi kudii? Baba Isabel, muri kuti mwanakomana akura sei? Akatoroora, atori nemhuri yake. So mukufamba zvinhu hazvisi kubatana. Ari kunzi ita kuti uzive kuna baba vako. Wochirwa chikaranga wopinzwa mumusha zvozikama. Ndizvozvo. Saka iye achinobvunza amai vakuti mhere kwetsu. Wandipuma muza mhere yemunhu anenge achiti ndakanganisirwa. Aunza nyaya ndiani? Mwana ari kuti kudini? Ndoita sei ndiri kunzi ndiripe ndine mhosva. Ndo mhosva dzacho here ndakanganisira kubvunza. Uyezve kana ndichida kuti ndizive hama dzangu ndo vakandibara, ndinofanira kubvunza ani? Uyezve ndinofanira kuita mabvunziro api? Ndakutobvunza Zimbabwe kuti pandichanokumbira ruregerero ndichiripa ndizive pandakatara. 26 minutes past 10 tabatwa kana Lawrence kuda kwashe musoshi zvikanzi itai happy birthday kuna Lee Brown musoshi. Nhasi ibirthday rako makorokoto amhlope, congratulations. Hanzi nhasi ibirthday ra Lee Brown musoshi. Lee Brown musoshi. Yes. Asisa makore vanganiko toza kuti aiwaka muchamutengera akatuma gunanzi. Amai vekukaroi avo vakarara nehama yavo chete ko chinoridzisa mheri panyaya yakadaro chinhai kanyimba nabhozho. Mutsa Victor katiyo chingaipe Calvin Joao tichaona makuerere Trimo Lipa tinashe Gotora Mandombo regaisa murugwaya Nobel Chabeta ndinonzi na Radio Inspector Shekmeni Matono. Baba Isabel ndozvako singatauriki. Chiri kupa kuti amai vacheme kokungoudza ka mwana kuti baba wako ndibhozho, baba wako ndikanyemba, mwana uenda ikoko. Baba wako ndishugeta ndizvozvo. Kanyemba nabhozho amai avo vakamitiswa nehama chete, saka vari kushaya kuti vanoudza sei mwana kusvika pakuchema zvenhema. Kufundisiroko ndimhoresera ukachiponda moyo changu Mary Snake nevana vedu ndinonzi Felix Mupanga ndiri paGlenview 1. Izvo zvita zvinzwa hongu vakaita mwana nehama, hongu vakarwadziswa nemurume akavapa mwana, asi mwana akutambura. Zvavari kuramba ndeipi nzira inoshandiswa kuti mwana upenyu hwake huende mberi, nokuti kwaakafamba akanzi kutambura kwauri kuita vehukama vekwako vari kuti mwana wedu ari musango, ukangonotsika mumusha chete ropa nemakomborero emari zvavhurika. Yes. Oita sei mwana akabvunza amai zvikanzi wandishora. Kana varamba sezvizvi panoitwa sei? Anofanira kuita sei mwana? KB amai avo vane nyaya hombe asi hazvitaurike. Ndinonzi Brighton Tito ndiri kuBorodale. Akapoitwa sei? Nyaya haizi wani kai. Munyika yeZimbabwe tikadzitsvaka dzakatowanda izvizvi. Dzine vana vari kuti wanyaya yakafana nei. Waita sei? Kanyemba nabhozho mwana uyu amai vake vari kuvhara mahwani
kusatofamba kwezvinhu inyaya yekuti amai vanogona vakapiwa pamuviri nehama, hanzvadzi kana umwe weukama, saka akanyatsokuwirirana nanasekuru ovatengera doro, vonwa vodhakwa vogocha, vozobvunza kuti sekuru baba vangu varipi. Hasikret inobuda doro harina sikret manje. Ndinonzi Joshua Mazadza, mukomana wechidhindo pabrodho pana Wishdon. Unopesa kuti vapedza madhakwa magocha kuti sekuru ndiudze baba vangu bvunze ndine National FM ndisu tine chimuti. So baba Isabel, vatereri vataura hanzi mwana uyo hana mhosva, but amai avo vari kudaka kuvhariridza upfambi hwavo. Mwana ngaaende kunoona kavana sekuru vake, ana sekuru wepisa hanzvadzi yavo, mutsa vose vekwaMaria Pera, vose kuMount Darwin. Ndinonzi Gift Maria Pera, ndiri paThe Green Pool kumutora shanga. Ichokwadi ndokune nyaya yese kwete kuti vanopisa hanzvadzi yavo, vanotomuudza, vanotoziva kuti vanasekuru vangazive, vanotoziva nyaya yacho. Angave makuna kungave chikomba chacho chakaitira mwana uyo, hapana chavasingazivi, vanotochiziva. Amai vekukaroi vari kunyara kutaura chokwadi kuti vakamitiswa nehanzvadzi kana baba vavo. Daidzai zita rangu katatu, ndinonzi Wesi wekwahwesa Seke. Wesi wekwahwesa, Wesi wekwahwesa, Wesi wekwahwesa Seke, po rikiti bvu. Saka tawirirana kuti mwanakomana uyu ngaaende kuna nasekuru, hanzvadzi dzamai, unotaura nyaya yake. Handiti ndiko cheko ikoko. Kana kuri kuti vaoma musoro, hanzi wandituka futere, wandipuma ufere. Okay, kusiri kufa ndokupi? Ataureza akanobvunza amai pindimuku zvikanzi wandipuma. Saka zviri nani oenda kakuna nasekuru, unotaura nyaya yekuti ndakabvunza amai vakati wandipuma, saka ndiri kukumbira ukavana sekuru zvinhu zvangu hazvita sei, hazvisi kufamba, ndoita sei? Vanasekuru vanobatsira kamuzukuru. Icho kwadi mukoma Kebe, hazvisiri zviri basa ndokuvhurika kwegwaro yako wakura muzukuru. Tinotenda vateereri, pane chimwe chiri kupisa re chamungada kuti chisvike kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe, ndirimo mukati mekufamba, mukati mekufapadzani kutsudza kuti kamatima nawo senyika ino. Paka Mazowe Ward 21. Mazowe Ward 21 chiri kuti tani? Mukoma KB, kune nyaya yakaitika musi wemande vana vakaenda kuchikoro, pane chimwe chikoro cheprimary chiripo, vana vaenda kuchikoro, kune mwana akaenda kumudzidzisi akachiti, mudzidzisi ndiri kurwara nezino. Ati ndiri kurwara nezino, akabvanzi pachikoro apa pane kliniki iri padhuze, akanzi kuona iti enda pakliniki, ndobva aenda pakliniki, achibva anorapwa, achibva adzoka pachikoro. Vanoziva zino kana kuti ndiro rairwadza, rinotorwadza, rinogona kuti kukanganisa brain kuti uteerere zvinotorwa nemudzidzisi hazvipendi. Adzoka akabva ati ndani chiti dai ndikaenda hangu kumba chikonzero ndiri kurwadziwa, handikwanisi kutirira mberi chiita sei ndichidzidza, uye zino chairo harini noise, roda kungonyarara. Ndokubva anzi enda, achibva ati handikwanisi kuenda ndega, achibva aenda kune mumwe anoti muzukuru ari mune imwe klasi, yakasvika achiti ndiri kukumbira kuti ndiperekedzwe ndega ndikwanise kufamba. Mwana anoda 4 kilometers kuti afambe aende kumba kwavo, ende anoramba mugaro wese. Achibva anzi awena uri munhu unoenda naye, unoenda wega. Mwana achibva abuda, kunonzi kune vakatomuona imwe nguva achitori murwizi achitofamba, ende mai ambuka rwizi pane umwe munhu anoshandira panze pekuti paanoshandira parodhi panodarika vanhu vachienda ipapo, mwana uyu zuva rakabva ravira haana kuwanikwa. So mubereki akubvunza, akazobvunza vana kusvikira audzwa nemwana uya akanga anzi sarudzwa nemumwe mwana we kuti ndiri kukumbira kuti uya andiperekedze chikonzero, anoziva kumba kwedu tinobva kumwe chete. Akarambidzwa akati aiwa, ataura kuti ari kurwara zino kuchikoro, akatoenda kukliniki, akauya achitokumbira kuti inini ndimuperekedze, asi matichaita sei, aramba. So mwana uyu asi kuwanikwa kusvika manje. So vabereki vakazoti ivo varoda kuita sei, vabereki varoda kukwanisa kuti vaite sei, vataure nevadzidzisi. 13 minutes to 11 ndo pafika nthawe pali manje chiri kubvaka kuMazowe icho. Munoti kudiniko nacho maichamwa pa Vonabo Clinic ku Glendale zviri kufamba re. Community tellers tozoti makachibata chimuti kuti dzvi mahwani aya amai avo type yevanhu vanomitiswa parufu rwamai vavo hazvitaurike. Ndinonzi Emmanuel Labson Kapinga kuruwa. Apo unomitiswa parufu rwamai vako, iri hama futi yakumitisa ipapo. Parufu rwamai apa akupa mimba, iye mai yako hazvitaurike.
ngaudzewo hama dzamai vake vataure nehama yavo vakarohwa kamhere hanzi vakarohwa kamhere kemunhu ane mhosva ndemutsiro kaAbrahamu Joe ndinonzi amai Aisha Joe pamunamba kamhere kemunhu ane mhosva dai akakarekodha tabvokaisa pamhepo kuti inzwai vachichema unenge usingazvifungire baba Isabel kuti amai vangacheme mushure mekuvabvunza kuti baba vangu vari kopi. So chikumazowe muri kuti mwana mati mwana akura seyo mwana uyu grade 7 ari musikana akarwara nezino achibva aenda kumudzidzisa akavaudza akanzi enda pakliniki iri padhuze achibva aenda achibva adzokera ndisikukwanisa achibva atikumbira munhu wekumuperekedza achibva varamba matsikisha achibva aenda naye. Aya mashoko ari kubva kuna baba. Right, mwana aye achibva aenda kumba mandi ana kusvika kumba vazobvunza vamwe vana, mumwe mwana akati ndakada tonzi ndimuperekedze but maticha aramba achirwara nezino saka abuda kuchikoro masikati vamwe vasati vapedza ndobva vaenda kuchikoro ari mangwana kuseni kumapasti 7 dzekuseni mangwana acho after mwana uyu ari arasipo pamba vanosvika pachikoro apa vachitaura nevadzidzisi kuti mwana hatisi kumuona toita sei titsvage mudzidzisi. Baba vanoti maticha akati iwo tsvakai mwana wenyu mega toda kuenda kumasports isu. Vabereki vanga vakawanda varipo nenyaya yekusheka kwamwana achibva ati aiwazvo amutaure izvozvo mwana asingaoneke because mwana akashekwa akapfeka uniform ende mwana kana achinge arwara ari pachikoro munoita sei? Mwana kana ati ndiri kurwara anofamba ega kuya kumba here kana kuti munofondera vabereki kusitora mwana nekuti mwana angade ichi akapfeka school uniform. So zvakaitikepo po ndezvekuti nevabereki vakazokona kunzwisisana mashoko ekusanzwisisana kusvikira vabereki vanga vari pachikoro varova maticha maviri ipapo. So maticha maviri vakazongofamba zvekutenderera muyadhi zvokuti vari kutsvaga mwana but mwana haana kuwanikwa. Saka izvo zvekutaura kuno kwandakatichita ndakwanisa kutaura nachairman wemuwadhi, ndataura naSTC chair wepachikoro, ndataura nemubereki wemwana, vese vari kungotaura nyaya yekuti hatisi kunzwisa isu kuti chii chinofanira kuti chiitike kana mwana arwara ari pachikoro. Ndiani anoona nezvemwana ari kuchikoro? Ndi mwana abva kumba ari muunifomu ari pachikoro akanorwara ikoko anonzi buda wega here, enda kuchipatara wega here, enda kumba wega here achirwara, kana kuti kana vachikundikana havakwanisi here kufondera mubereki wemwana kuti uya uzotora mwana wako. Yezvo mwana aburitswa pachikoro achirwara haana kusvika kumba. Kubva pachikoro kusvika kumba kunogara mwana pane distance yakadeba sei? 4 kilometers. 4 kilometers. Parefu baba Isabel. Parefu baba bati. Parefu. Mwana akabva ega kuchikoro achidzokera kumba. Apo angataura kuti andisokwanisa. Ende mwana akatokwanisa kunodza mubereki. Mwana aitonzi ndiye anga akumbira nomwana kuti uyu ndiye anoziva kwedu. Andingaperekedzwika nemwana anoda kudzokera kwawo. Kana musiri maticha chindipai uyu nokuti anogara kunzvimbo kupi? Kunzvimbo kwedu. Zvikanzi hazviite mangwana makusena vari kusvika vachiti todini nyaya yemwana zvikanzi endai munosvika mwana toda kuenda kupi? Toda kuenda kumasports. Ipapo vabereki vachitaura manje vanoti pachikoro apa pane mudzidzisi zvakare akambosungwa nedzimwe nyaya. Saka isusu hatisi kufara nekusheka kwemwana wedu. Mande kuswera nezuro nasinga nimbo makebi nasi chitatu mwana akashayikwa mande nezuro ndipo pakazoenda mangwana makuseni vachinobvunza ndipo pakazoitika hovi yekurovana kwematicha nevabereki. Olinda Tarindwa kuchitungwiza kwa ziko ndiripo pachimuti amai vekukaroi vanogona vakamitiswa nehama yepedyo vanasekuru vanobatsira havarege. Ndimutsiwo katatu ndinonzi Olinda Tarindwa. Olinda Tarindwa. Po rikiti vo. Baba Isabel anonzi Jalemi Sunza Mukwende. Jalemi uri kuziva kuti tiri kuyaka kuguruwe musi wa 11 July ipo paruya muropaya saka tiri kuda kurova chiri chipungwe. Vanopedza ko Jalemi vanopedza baba. Saka vaimbi vese vari kudaka kuzoperforma papungwe yeNational FM paguruve Ruyamuro Road Show. Aiwaka tibate izvi tumavoisi tamuri kunzwa hatisiti kugadzirira uyai mutione live. Hanzi naDioni muparazuva pabudiriro 5B. Yes. Ukaona usingateerere National FM unenge usina radio. Ane radio wese anoteerera chimuti.
ndiyo ni muparazuva ichi chakanyanya ichi Achinopenga. budiriro 5b ukaona usingateerere National FM unenge usina radio. Wese ane radio anenge akachuna anenge akabata pachimuti pamati dio na pangoba kepe ndabva ndafunga pasi ya bhuwa pana vanonzi mai diof baba namai diof vari baba namai muchimba pasi ya bhuwa apa vanoita zvekubika chingwa taba taratidzwa ndiro ndakafonaka kana ndabuda mune radio kakatonora pasi aka ndikati kakabata kudai vanenge vachitendera vachitengesa chingwa apa kakabva kadonhera mupani yekubika chingwa. ndi baba namai ani muchimba mwana wavo achinzi diof. Yes, pasi ya bhuwa binga. Maticha vakabhaiza pamazowe apo ndinonzi tibhasi pa Domboshala. Icho kwadi kuti mwana achisvika pachikoro baba amai vake ndi ticha. Any problem ticha vakostosimudza foni kune vabereki. Mwana arwara kuno manya imozomuona kana iri emergency anotopiwa munhu kumaina naye pachipatara mwana tamuendesa kuchipatara wautofonera abereki uyai mutangire patasira nekuti ari mumaoko menyu apa katopfeka uniform. Saka wai musina kuperekedza mwana kumba kana kuti mwana enda kuhofisi ya headmaster garapo wofonera vabereki uyai mozotora mwana utangira kuita zvinhu zvavo vega. Yes. Munoti kudini ko Zimbabwe 0718692244 0718692244. Pane update yemusikana uya wekusolomiyo kuruwa baba Isabel. Asati ane update asi update yatinayo ndekuti tine kwatiri kufunga kuti timbosvika pazuva ranhasi tinzwisise nokuda kwesitari kutaurwa nemusikana uyu. Because masita ese emunyika yeZimbabwe pane kwaari evapenyu evakafa. Okay. Pane kwatofanaka kuenda nhasi mutaundomo tonoona kamukuru anoona nezveofisi iyoyo otibatsira asi tichimirira kudaro ndiri kukumbira kuti mufonere musikana munzwe kuti nezuro akazofona here na 12 o'clock usiku. Ndatombozama kufona yange echindirambirana sinda kunzwa kuti nhasi uno ambofona here asi update yandichazokupai update yaamai vekudonha nengoro vakafa. Iyoyo nichakupai ndekupi siyaboa binga nezuro takaedza kufona nhamba yemukomana wacho. Icho kwadi nhamba iyi iri kutoratidzwa kana service provider kuti haimo musystem. It's not registered musystem. Iri kutoramba kuita through. Saka hatisi kuziva kuti yakarejestwa here kana kuti pamwe yanga ingoriwo network. Asi ticharamba tichiedza kufonera musikana uyu tinzwe kuti nezuro 12 o'clock pakati pousiku afona here mukomana uyu. Hai! Akatinzwawo here 9 minutes past 11. Vadzidzisi Kanyemba na Bozho ngavasadaro avo mwana kana aenda kuchikoro mudzidzisi ndiye kamubereki wake ipapo ndinonzi Shelton Mapfumo panotoni apo ndimutsiroka Khumalo Morosi pabhuhera akachibata chimuti kuti dzvi. Khumalo Morosi pabhuhera wamutswa kana Shelton Mapfumo ari panotoni. Baba Isabel pfapfaidza chimwe icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndikutsudza matima nawose nyika ino chimuti munenge bakabata muri yaZimbabwe wamukaseiko vanotsvedzera kuti bosi zvemunyadzi pariseiko pasvisa chimuti bakabata baba namai chiofu chimuti bakabata ipapo Octavia Ndlovu aripo muri yaZimbabwe pajambezi area 1 pahwangapo wamukaseiko Mr. Mashiri vakabata chimuti Sylvester Sivanda uripo Hwange town center apo chimuti bakabata kuti assistant inspector Ngarava varipo pasiya boapo police station wamukaseiko mai panashe pasoromu yechimuti wakabata Kasina paBorodom pamwe chete na Prosper Mandu chimuti bakabata kuti pamwe Julie na Winnie pabhora apo vakabata chimuti kwanziso vasikana vanopfeka zvakafanana pamwe chete na anochedzera kuti Eva Masenyama ari pabhora pajurugopenzvari akabata chimuti kwanza richise ndiri kufamba nacho paka siyaboa binga. Siyaboa binga. Ndakataura nezuro nyaya muri yeZimbabwe yekuti kuna amai vakanga vachirwara kudaro vachibva ivo vatakurwa nengoro vachinzi vaendese kuklinika iri padhuze vakatofukidzwa mablankets vakaiswa mungoro. Mukomana 1 akanga ari pamba apa akanzi akwanise kuenda wega nemurwere uyezve nengoro damwe munhu anotungamirira pamwe chete munhu azara akabata nengoro umwe achipinda kunyoresa kadi chikonzero murwere asi kugona kumuka ndizvozvo vachibva vaenda kandokumbira umwe muzukuru panext door ndobva vaita sei vachibva pinda mungoro vachibva famba vakomana vakafamba nemotokari ine ngoro iyi pasina munhu akatungamirira pakauya mota yekutanga
ikawadarika. Yechitu vakapesana nayo, kukazouya rori yaibva kumashure vasina munhu akakokera, rikaridza huta, mombe zikavhunduka zikabuda murodhi, mungoro muine murwere. Right, munhu akanga achichaira ipapo akazama kuda kujamba, ajamba kudaro ngoro yakabva yanobondera ndokubva yabheuka. Amai vakabuda vakarohwa nebhodhi, mukomana akajamba akanorowera pachitsiga chemuti wakatemwa, akatyoka ruoko. Amai vakatemwa mbavhu vakaendeswa kuchipatara, vaendeswa kuchipatara ndokukweta waita mazuva vachibva vafa. Asi pavaenda kuchipatara yanga iri nyaya yekuti vari kurwadziwa nemalaria, ndo wanga uri urwere wavakaendera kupi, wavakaendera kuchipatara. Zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai kwakazoenda nyaya yedaro. Amai vafa, amai vakakwanisa kuzosvika pakuita sei, pakunovigwa. Vavigwa amai ava, pamba ipapo vakavigwa ipapo, pana baba vasara pamba, pakasara hama dzevarume, hama dzemukadzi, vachiti timboita mazuva tichizama kuti tisiye vave munhu akunzwa zvakanaka nekuti kufirwa nemudzimai kana kufirwa nemukadzi chinhu chinonetsa kuziva chikonzero, kukanganikwa chikonzero. Ndiye munhu waigara naye, angave masikati chero usiku makarara, munenge muri muimba imwe chete, uyezve ndaamai vemusha. Icho kwadi icho baba Isabel. Vanhu vakaripo baba, pane dzimba mbiri, dzimba dzakadzangonzi vakadzi vese varipo rarai muimba iyi, varume vese varipo rarai muimba iyi. Saka vanga kuti vakarara usiku vainzwa imba ichinokwa, imba kana ichinge yanokwa vakabuda panze vachida kudongorera, vaiona kuti aibuda ndi baba ipambaka, nokuti ndiye muridzi wepamba. Vari kunowanika ndaamai vaya vakafa. Mudzimai wa vanobvunza kuti ndiani anoramba akanyarara. Baba zuva rimwe vakazongodonera mumba, vanhu vakamhanya kunovhara dhoo vachiti mebhi vatemwa pasvika mbavha vakaona matsotsi here, kunodaisa baba achizopepuka. Vakapepuka chitero vachiti sori ndaona mukadzi. Kechituro zvakaitika, vakazononoka zvakare kuimba irara vakadzi, kwanga kuine mwanasikana anga aripo akavhura dhoo zvakare. Vanhu vakavhunduka vakati toita sei mukati mekufamba. Vafamba mhuri yeZimbabwe vakazoudzwa nemwe munhu zvikanzi pane zviri kuitika. Kufa kwakaita mwana wehama yenyu iyi yakafa nengoro, asi haisi ngoro. Mukaterera kumashure uko amai vanga vakazvinyararira, vane munhu vakambonetsana naye mukati menzvimbo mamunogara, but kunetsana kwavanoita havana kuyachiudza murume wavo, nekuti murume vanozikira kuti kana achinge adhakwa ane ndozi yakawanda zvaizokonzeresa. Semunhu aizikana nekunyara usiku nekukereke akangonyarara zvake, but ikoko akanetsana ikoko ndokune kubva kwakaita kuti munhu azofa chikonzero. Pane nyaya dzakambotaurika kumashure dzaizikanwa nemukadzi wenyu, kwete dzamunoziva imimi. Tenyoroshi wiri bini for wakachwemba kimini kiacha ili bini for itiwe mamuka seiko makaswera seiko General Sheren ndiro zvachimuti vakachibata pamanyame mukati mechitungweza. Muri yeZimbabwe zvazvodaro vakazobva vafamba, vari mukati mekufamba ndo pakaitwa zvakaitwa izvozvo zvikanzi aiwa shedzai sabhuko nevamwe ukama vauye pano, nokuti zviri kuitika pana pazvino zvakakonzeresa izvo. Ndikukumbira kuti muunganidze vanhu vemunzvimbo menyu, mavaunganidza kudaro movazivisa kuti izvo hapana here anoziva nezverufu rwemunhu uyu, nokuti pane zvatoda kuita pano. Sabhuku vakaita basa, sabhuku vakaita basa. Sabhuku vakati handirege kushedza vanhu nokuti zviri kuitika izvi zvinozoitika kumba kwangu. Ndikaramba inini pamwe mufano zoti inini sabhuku waramba unozomuona kumba kwangu, ndichashedza anobva ungana. But pakaungana vanhu pane vamwe vakazoshedza vachitizo, kana makauraya munhu wenyu ndozvamukatishedzera here, inga pakafa mukadzi wenyu, inga pakafa hama yenyu, takauya tikachemawo tikashedza tikachera guva tikapa zvipo, mungazondishedzera darire kumba kwenyu. Kana munhu achidzoka pamba penyu apa munoziva zvamakaita, makauraya munhu. Rikaitiendeso satipedzere nguva, mombe dzedu dzida kuenda kumafuro. Vanhu vachibva vaenda pacho vavadze hapana here ari kuziva taure nyaya iyi, hapana akataura, hapana kuita 2 days pacho panoura vamwe mai. Mai varwara vakazoudza murume wavo vakati murume wangu regai ndikuudzei dedi wangu, handina kusumuka pataurwa nyaya iyayi, rufu rwamai ava ndoriziva, ndine chekuita. Murume achibva ati ndidzokere kunotaura nyaya iyi azviite, rega ndiende kuhama dzemukadzi kwaakaberekwa, ndokubvaita kuvabereki, ndokunovaudza vana baba ndauya pano semukwasha wenyu. Mudzimai wandakaroora wamunoziva ndiri murume wake ataura kuti iye ari kurwara, but kwakaitika zvakati kune munhu akafa. Mukadzi wangu mwana wenyu ari kutaura mashoko ekuti anoziva nezvekufa kwemunhu uyu, akaisa ruoko akabata. Zvikanzi kudini kuna natezvara? Tiri kuuya taura nyaya maviri matatu hapana pari kuuya. Zuva rechitatu vasati vaenda amai vachibvafa, vashedzwa kurufu, vauya kurufu, varida kufambira mapepazi, vasati vapedzera vafambira mapepazi. Mwanasikana tava kurwara akutomanifesta achiti musati matanga handiti mai vafa,
ndichakupedza imese kusvikira pataura nyaya dzese dziri kuitika mukuwasheko zvino zvakunza nyaya vana baba ndakavaudza veduwe mwana wangu akurara zvakare asi update yatauya nayo pana panhasi mukati merivhaina anda Daniel Shiwiri Bindifo wakachiwemba pane zvakabhotaurwa vateereri veDigital FM anenge vaprofita reporting to the angel akataka kuziva kuti chimuti chinonaka Nicodemus akachiziva akazogamuchidza Niko Leviticus akazotevera pakunakirwa Simon Peter akatenda pakupedzesera Mother Mary Piorotapio romansi paini pazapitani pyo afana tusipekechemtura imap jomanda vakachiwemba kiminikata sipiniti horomait Daniel Shiwiri Bindifo wakochwemba sipiniti horomait Daniel Shiwiri oiri po rikiti vo Zimbabwe munofunga kuti chii chiri kuitika kubhinga kusiabhua update yababa Isabel ndiye kuti kudini munofungei 0718692244 0718692244 Mai Megi ku Bait Bridge Bridge le vakachibata chimuti kuti dzve ukaona usingateerere chimuti hausati wakuziva chokuraramira ndinonzi privilege chinyanganya ndiri kuguruve anoda mutero mutatu matombo matatu oyo privilege chinyanganya guruve po rikiti fo tiri kumuda pari yamuro yes privilege kana tasvika privilege tizive tiwe ukaona tasvika ipapo ingodhonza bhachi woti ndini privilege kana baba Isabel vari kure ndibate gumbo right woti ndini privilege tokunaisa nemagunanzi kana ari shugeta bata pasi pegumbo kana ari Ezra handitisha majina havanoda hakaka mbunde vana tezvara vari kupfapfaidzwa nemofi ndinonzi Sifasi ndiri kuchitongwiza ndofunga kuti ndiyo update yacho ndinofunga kuti mwana akazoshaya uyo akambodona kuti mwana uye akazoshaya ndinonzi maine nyasha ndiri pachihota pariseko pachihota nhasi 28 minutes to 12 bata panonaka bata panozipa bata National FM kuti mapapati nditsvagiriwo munhu anonzi Dhani ogore jena mapfumo akapera ari kupi akapera hana kudzokera kumusha ukaona munhu akushayikwa mudhorobha oshayikwa muchibage oshayikwa musiringi ari pai oshayikwa kubhora oshayikwa kuti kwasomandla baba Padiso Mandla Mafia ndebere zvikanzi kandiro enda kandiro dzoka aiwanogona aiwa chibaba kaisi akapane pakana uripedzera ndoziva tinotenda Zimbabwe mukoma KB naBhozho iyo yepamazou iri paviri maticha anogona akaona situation yemwana yokuti anogona kakufamba ega uyezve kudhisebha umwe mwana kuti amuperekedza komba asi pakatadza maticha kushaya hanya iwo vaudzwa kuti mwana ashayikwa regai vapfapfaidzwe ndinonzi never mind murahwe paforesta C kumvurwi unoziva kunonzi kurume uchifuridzira utara kudzokera padhuze wauya padhuze ubva urichipa murume kana mwana ataura kuti handina simba rekufamba ndiri kurwadziwa maticha vaifanira kushedza vabereki kufonera vabereki mwana arwara kuno toita sei kuti asvike kwamuri ikoko garaba atingadhisturbe mwana wake garaba but pachikoro pane mutemo ndizvozvo wekuti kana mwana arwara ari pachikoro ari mumaoko menyu munoita sei so muri kuti imimi veMinistry of Primary and Secondary Education vati kudini ndataura nababa taungana ndoro vatonditi ndipo zita rechikoro kureva kuti kwavaraina kusvika but tinoziva kuti zvinotangira kudistrict province kusvika zvasvika kumusoro so hatina kuziva kuti patapa baba ungana ndoro pavazotsvaga nyaya iyi vaiwana here yatosvikawo kune rimwe level riri pasi okay tisatanzwa kaGohofet hanzi nababa B Kobulawayo ndiri kufunga kuti update yokubhinga mwana akazotisiya ndizvo here naibhozho kwete update iri kuti kudini update muri yeZimbabwe chinzwai mwana arwara uyoyo vanhu vachibva kugara munzvimbo nenyaya yekuti vari kuziva nyaya iyi
Sikanzi handi kwa sabuku. Sabuku makaunganiza vanhu musiye muchitaura zvakati nezvakati. But wona zvakuitika. Right. Zvakuitika ndezvekuti kumba kwemurume wokukwamai vakafa kuya. Mwana weko zvakada kuita sei? Ari kurwara. But pane mashoko ari kurekazivise kuti mukadzi akazobuda nenyaya iyi akataura. Asi mukwasha kaenda kunzi vabereki. Mwana wake wakurwara zvakare. Toita sei? Zvikanzi kwacho kumba kuna amai kutanga kufa. Madii mataura nawo. Kuri kuratidza kuti vane zvavakaitaka. Nokuti pavakataura nyaya iyi vakapa warning vanhu. Nokuti vakati pane zvoda kuitika tigare tataura kana mozoona zvoitika mangwana. Saka musatya kusvika kana muchirwarirwa mukwashaenda. Takupa simba, takukupa munhu wokuenda naye. Amai kumagunde, amai kumagunde, jekesa musutu, kumagunde, kuhamba huko. Vasvika paka. Tauya upana bati nemwana ari kurwara. Nyaya pekutanga pamakataura nyaya iyayi yakaitika zvakati. Asi mudzimai akazotaura nyaya. So rufu rwakauya kumbaku tiri kufungidzira kuti ndizvo nokuti akazotaura kuti ane chokuita. But mwana wangu akurwara zvakare. Zvikanzi hatina chatinoziva but nesuwo takafamba batai runhare. Vachibva vafona. Zvikanzi alright tipe zita remwana nemutupo. Apo zita remwana nemutupo. Kwanzi pasina 30 minutes vasati vasumuka ipapo. Mwana akutura befu. Mwana akungozamura ngai. Mwana akutobvunza kuti kopala pandiri ndepapi. But ari pamba pawo. Abva ita right. Zvikanzi alright. Iwewo wakaroora kupi? Ndobva taura kwakaroora. Ndipe mutupo wakaroora. Kumanheru usika kumanheru. Kwanzi baba vekumba ikoko vanatezvara vave vadona. Mukomana novatevera adona. So kwakadona vanhu 3 vari kurwara. Kumba kwanatezvara. So chabva kumukwasha chavakumba kwanatezvara kwacho kune vakanhu vakaudzwa kunzi imimi mwana wenyu akatiudza zvakati vachibva vanyarara. So nezuro nopanga vachinzi kwanzi vakafonera mukwasha vachiti mukwasha toita sei akati mukwasha akati ndoita sei. But mukwasha akabva anzi kwacho kwakaenda uko buda munyaya iyoyo. Pese pachatika nyaya idzo zvachakudi hatidi kukuona uchitungamira kuuya kuno kuna natezvara kana kuti vada kuuya kunoko buda munyaya iyoyo. So natezvara chivabvunza mukwasha achibva ati ndakabuda handipo. But zvakatozomumanikidza kubuda for sure akazobuda. But pakafonera pokutanga akati ndabuda asi akazobva azobuda munzvimbo. Saka vatereri vakaipa baba vaitotaura kuti kodai zvaendaka kuna natezvara. But vanhu vaishaye kuti anonokomuniketa sei nawo iko kuine mhosva yekuti munhu wavo akafa. But vakapa chivindi kubva sabhuku vakati vakataura pano vachikumbira nyaya yekuti tino zvatoda kuita. Saka nenyaya iyoyo chena unobuda pachena yokuti aiwa mudzimai wangu akambotaura but ndakakundikana kuuya kwamuri nemhaka yekuti asi mwana wangu ini ndakaroora achida mutorwa. But ndatizozivisana kuti mwana wangu wakuita sei akurwara. Vai vachibva vafona tipe zita nemutupo remwana chiri pazese nemo yemutupo wekwavakaroora iwewe. Mwana akuzamura, mwana akushama ngai akutobvunza kuti muri kupi. Kubva ipo mwana araiti chabva chatumbuka kupi kana tezvara. So akadona ndiani nditezvara nemwana wavo nemumwe mwana zvakare. Umwe mwana akatodona mwana akatoroora atori nemusha wavo neumwe mwana ari pamba kureva kuti baba nevana vaviri. Apo mukwasha ari kuti ndakabuda handipo. Mushure mekuudzwa kunzi iwewo panyaya iyi buda. Nokuti vanogona kuuya kwaura chitiperekedze kuya buda munyaya iyi. Baba B Kobulawayo hanzi ndidanedzei katatu ndakachibata chimuti. Baba B Kobulawayo pontutu le po rikiti vu. But apromoti vana baba B vese vari kubulawayo. Hapana senemu vese vana baba B vari kubulawayo tamhanya nemi. Alright, messages acho akawandisa. Alright, Kanyemba na Bosho ko inini muri kundisira iko ndinonzi Samuel Maroza ndiri kuno kukobulawayo takachibata chimoti kuti dzvi tinotenda kamukoma Samuel Maroza Sizinda Kobulawayo po rikiti vu. Regai tinzwe mashoko kubva kuna Gogo Chihoro. Pakaipa baba Isabel. Nyaya yamakataura ya baba vakarepa vana vasikana vaviri wechitatu ndiye akazoripota kumapurisa mushure mekuziva kuti nyaya yasvika
kumapurisa vachibva vatiza kuenda kumuzanzi kuSouth Africa. Tezvara vanovaka tsano right wemudzimai wababa vakaita sei vakarepa vana vachibva vazviziva vakazofona kunoko. Nyaya iyi yapapi? icho kwadi mu Zimbabwe regandire mukati mekuru vandichiti izvo ndakanga ndatokumbirwa nanhu mukoma kebado kusanganisira vamwe vemutemo vane vanoshanda vachiti bhozho tiri kukumbirawo kuti izvo semaziviro atinoita ungatidzokonodzera nyaya iya tiwanewo pokutangira nekuti tine maziviro atinoita. Okay, rega nditaure mhuri yeZimbabwe ndichiti nyaya iyi ndakaitaura ndichiti Kadoma South Africa kuna baba vanogara mukati menzvimbo yekadoma baba vazvo vanogara mukati menzvimbo yekadoma vane vana vanokwenda kuita ivo vatatu vana vari vasikana. Vana vasikana kutaura chokwadi iko zvinozvo umwe wacho akatorohwa kwoita 16 years nemwana mudiki musikana aripo ane 13 years okuberekwa. Baba ava zvavakaita ivo vakanga vari mukati mekurepa vana ava but kurepa kwevana ava vana vakanga vasingatauri vakazosvika pakuda kunotamba nemwanasikana anova ndiye mudiki iko zvinozvo ndiye mwana akazokwenda kunoripota kumapurisa. Baba vakazori baba vaenda kumapurisa baba vachibva vatiza but matizi vakaita baba ava vakakwanisa kuenda kunyika yekuSouth Africa vachienda kumba kwatsano kumba kuyanzvadzi vemukadzi wavo ndobva vaenda kuSouth Africa but pavakaenda kuSouth Africa havana kutaura kuti kwandabva ndasiya ndaita sei ndaenyoro chiwiri benefo ra zvadaro tezvara mukwasha aenda kwatezvara ndokugara ikoko tezvara ndauya pamwe ndikaona chokuita hanzvadzi inova mukadzi wemurume uyu akasiya bata vana kaenda kuSouth Africa ndokubva fonera hanzvadzi yake mushure mekuzotaiwa mwanasikana hanzvadzi yangu mwana wokubereka muri kuva kwasvika zvakanaka but rekatimboona kuti ndingatsvaga sei kuti awane zvokuita sei zvokuita zvikanzi wo kana mave free kana mave pari nani ndibatei titaure ndopakazonzi mukwasha wenyu auya ikoko but dambudziko riri kuno kuna ndakatozvizira iko zvinozvo mukwasha wenyu anga ari mukati mekubata ndazoita tsvakurudzo vana vese vari vatatu vese akavabata vese vakara madzimai kana chiti kubata ndiri kureva kuti zvaanoita nene mupedho semudzimai wake ndo zvaaita nevana vake vanasikana ava. Hei akaroorwa akaita bonde naye aripo mosisines akaita bonde naye. Kana muchida kuti ndine umbo wanzvadzi yangu regai ndikutumire maaudio ndaakutaura nemurume wangu mushure mekunge ndaziva nyaya iyi achindisendera maaudio. Mukadzi akutaura nemurume nhai baba wemwana zvii zvamaita zvakachita sei zvikanzi zvisine mudzimai wangu yakadeuka zvakatoitika kudhara mwana musikana mukuru akaenda uyu usandipe zvokumhosva ndokuti pandakatozoenda kwaari inini ndakatononoka ndakanga ndatotangirwa akanga atoita bonde nemwe murume. Murume ari kuudza mukadzi wake kuti amushure mekubvunzwa saka achatodeuka ndiregerewe kana ari wechitu uyu rega ndikuudze akutoziva kare varume akutoziva kare musikana anga akutoita zvakare ndakatomona amuziva wangu ndakazotamba naye but anga akutoziva zvakare varume. Wechi3 uyu mwanasikana uyu anova ndienda kupapolisi kana achikuudza kuti inini ndakakwanisa kuita bonde netakakwana anenge achireva malemu ndanga ndiri mukati mekutotanga kuti izvo ndivhure nzira kwaari. Saka iko zvino zvakakwanisa nekaviri katatu ndichitamba naye but ndakasati ndapedza saka zvakakufanana nokuti izvo handida kuita bonde naye saka hapana zvekuzviita ndosaka ndiri kuno. Mukwasha uyu ari kutaura nemukadzi wake achibuda pachena iye so mukwasha aziva nyaya iyi ari kuti ndinini mukwasha andisaita muudza kuti nyaya ndiri kuiziva ndigere naye kuno neniwo ndakutomutya ndonzwa kutya kana kurwadziwa nezviri kuitika izvo. Kana ndikagara kuno ndine vana kana kuti vana vangu nogona kushenya kuno kana kuti mukadzi wangu kana kuti maneighbors manext door andiri kuenda nawo ane vana vakadaro ndichigara nemunhu akadai so ndoita sei. Zimbabwe handizivi mutemo kuti munhu kana akaiparira kuSouth Africa akaenda kuZambia anosungiswa sei ndoita sei ndomubatira mabatiro api ndo zvavaitaura vedare vakapindira vanoziva mutemo wakapindira zvikanzi iwo tezvara vari kuSouth Africa vakashanyirwa nemukwasha akasiya apara mhosva kuno kunyika yeZimbabwe ngavaende kunoripota nyaya kumapurisa sezvo mapurisa ekuSouth Africa anoshanda pamwe chete nekudyidzana nemapurisa emuZimbabwe kubudikidza neboka rinonzi Interpol. Andi ndo zvakataura dare nesu saka vatezvara vanga vachizvinzwa here vari kuSouth Africa. Right, ndo mashoko andingaenda kuvazadzisira mukati mekunzwa kuti vati zvaita zvikatakata bate zvakazosvika mavari ndakazobatwa zvakare mukoma kebhi nemumwe anoshanda kunzvimbo dzinotongwa dzinyaya zvikanzi makaripotera mwana ikoko kumapurisa ka kune tsamba inofanira kuti ibve ikoko ichibva kumapurisa yakananga kumapurisa pachiratidza kuti munhu wacho ari apa uyu munhu wobva abatwa nokuti kana zvakubva kumapurisa kwakaripotwa zvichienda zvakare kunyika yeSouth Africa kune mamwe mapurisa zvine umbowo pakati kuti nyaya yakatoripotwa. Okay, saka amai vari kuzviziva here vari kukadoma
vakakwanisa iri kuendesa nyaya kumapurisa kuti munhu uya mwana paakasvika achiripota nyaya yokubhinywa yokubatwa chibharo nababa vake, baba vake vakatiza vakaenda kuSouth Africa, vari kugara pakati amai ava vakaendere kumapurisa tichatovamirira izvezvi nekuti tiri kutoona kutoti vari kutoratidza kuti tiri kufambisana navo. Okay, izvo zvinotoratidza kuti tiri kufambisana navo. tinotenda muri yeZimbabwe. nyaya yekudomboshava yababa vari kutsvaga mubatsiri kuti abvise nyoka right pamwe cheteka nezvinhu zviri kuvashandisira kuti vakwaniseka kusina nevakadzi varidzi. Pari zvino mukoma KB nyoka yepadomboshava ye haisati yaona munhu abvisa, but ndakazodzoka bheki zvakare kune vanhu vamwe vabatsiri. ndiri kuona sekuti paita nyaya mbiri dzokuti vamwe vanogona vachigona but havasi kukwanisa kuti vaende. nyaya iripo ndeyekuti izvo vanhu vari kuti izvo hatikwanisi kushanda pasina cheuviri. Okay, vari kuita sekunodzi vanhu vari kutanga vabhadharwa, kana kuti kana vakashanda vobva vabhadharwa. manzwiro andakaita ini ndiri mukati mekutora vanhu kudomboshava ivo pachavo mararamiro avaita mukoma KB vanoti ivo kurarama kwavaitwa neushereketwa uyu hakuna aibata mari, hakuna aita chinhu, vese vanhu vanguri varombo. vari kutarisira kuti kana pakaita anobatsira urombwa uyu hukabva vakutanga kuchita mari, so mari yekunopa vanhu ivavo vachaya kuzoshanda vari kuti hatina. vabatsiri vari kuti ivo vari kudaka kubhadharwa, pane here chinovatadzisa kuenda kunobatsira pachena pasina muripo? ndo patisingazivi kuti kana vanhu vachibatsira mari ikabva kubatsira iyi ndo inoita kuti basa rifambe, kana kuti mutemo wokuti izvo kana usati wapiwa mari haufaniri kuti ubatsire. ndo mamiriro akaita nyaya yekwamutoko yakamira sei yemwana anova musikana zviya akazvarwa muno mudhorobha reHarare, paakangokwanisaka kuti anobuda panze afambe achibva aenda kwamutoko achingosvika pabhasi pachibvatanga kurwara kusvika akubuda mututu nemuropa momono. mwana achingosvika mba achibva afa, baba achibva aita zvavakaita pamba baba mukuru vachona pakazoonekwa ipo pachiti kana vana vakapinda mba vaenda kunorara muri kuchema mwana mucheche, but pamba papana mwana mucheche. mumba mechema mwana mucheche mune vana about 9 years ne4 years vari kurara mumba imomo. vabereki vaiti vakapinda mba imomo vachinotaura kuti mwana muchema ndogo mwana vaisamuona, vakatozoguma vationa kuti vana ava vapinda mumba voona pakati pevana vakatorara ivo vana vari mumba havasi kuti muzori mune mwana ari kuchema, but vabereki vakavhura dhoo vakaisa light voona pakati pemwana ava pakatogara kamwana kari kuchema kari kamwana kadiki but pamba pavo pasina mwana mudiki. zvakaita kuti vavhunduke kusvikira vazoenda kwasabhuku tibatsireiwo nekuti pane zvatinoda kutaura kusvikira mukadzi umwe baba mukuru ashiridzira kuti izvo aiwa ndiri kukumbira kuti mushinedze vanhu vakafirwa nemwana ndoda kutaura navo nokuti pakufa kwemwana wavo ndine chokuita. right murume anova ane mwana akafa akashevedzera mashoko achiti izvo aiwa weekend kana kuti ndiri kutsvaga zuva ranichapiwa nguva kana ndisina kupiwa nguva handikwanise kuuya ikoko. aiwa ndakaitaura nezuro usiku wanhasi mukoma kepato pane vana anofanira kuita vaviri vane mumba macho mairaonika muchachema mwana umo varohwa matema mukoma kepato ndokuita maronda zvokuti pamba pavatizapo apachina munhu arugara papo vabva pamba ipapo handizivi kuti achiri kurova mwana uyu ndiye mwana iye akafa here, uyezve vacho vane mwana akafa uyu vachabvuma here kuti ndo vane mwana ari kupinda mumbamo ari kuchema mumbamo nekuti vanogona kushevedzera kuti wedu akafa saka anochema semumba mei. manzwa kaupdate iri kubva pamutoko right. nyaya okay, nguva dzedu dzafamba asi zviri kunzi panapa KB vanhu vakunyanya kuda kudya zvemahara kudya zvemahara mazuva ano. ndiri kuona akati Nashe Mabamba paEastview arachipata chimuti zvikanzi nazvikomborero kahari pashamva. KB naBhozvo tsika mwana tsika. Okay, KB naBhozvo ndakakubataika kuti dzvi ndianiko ndijemba kuti Shawasha Mission. Tinotenda nekusaridzwa kwamaita National FM. Honorable Councillor Philemon Saidi padaundera pariseiko nhasi kuzoti courage kavhai kuchitungwiza. Tafadzwa murimi kobulawayo dada nechakudhiza muhope pausha wekunze mai Audrey Uranda avari paHeathcliff paGabela. Dorothy Mbofana Mutare Danga Mvura Kachuta Nicholas Kelston kuguruve vese vakachibata chemuti. Zimbabwe zvandakapakata nhasi baba pati vabereki vari kuchema vachiti tine vatungamiriri mukati menzvimbo yatinogara rega ndichiti Zimbabwe, but kune mutungamiriri akafanana nakansela akakwanisa kumboisa simba neshoko kuti zvikoro zvitatu zvimire kuenda vana kuchikoro nenyaya yekuti muzvikoro izvi mune maticha anodhakwa, kudhakwa nedoro
kunwa mamba but kwete kubwira kuchikoro kuenda pabhawa zvezvo kunzi unonyanya kuonekwa uri pabhawa saka vabereki itai kuti vana vanyambomira nochikoro nokuti pana tiyanotagwa right 3 maschools asi nyaya iyi ndapindira mumasabhuku ndikaseka nevamwe school committee ndikaseka zvakare nevamwe vechikoro vari kuti tiri kudzorerwa kumashure haisiyo nzira yekunzi kana ticha kana kuti nyoka ikapinda mumba vanhu munopisa imba here kana munotsvaga nyoka pairi morova nyoka ko mukapisa imba zvingani zvafanira kuda kwenyoka kana maona kuti mudzidzisi ari kudhakwa kana kuti maona mudzidzisi ari chipambi kana maona kuti mudzidzisi ari kukanganisa vana chikoro munomisa chikoro here kana kuti munomisa mudzidzisi wacho uyezve nzira yekuti kana pachikoro panetsa inofanira kushandiswa vakuru ndevapi vanhu vane simba rekuti chikoro ngachivharwe ndikansera here ndichief here MP here kana kuti ministry of education uyezve pane munhu here anogona kuita zvinhu izvi ministry of primary and secondary education isingazivi tichazonzwa kubva kuvateereri anditika ndine nyaya mhuri yezimbabwe yekuchiredzi yemurume akadzingwa pamba iyi ndinoisanganisira nokuti bhozho chikonzero ndakamboti pindei mukati mairi murume akandifonera achiti bhozho ndiri kukumbira kuti unditsvagire mubatsiri nokuti kumba kwangu ndiri kudzingwa nevana asi ndiri munhu anozikanwa munhu anoonekera sabusinessman ndini breadwinner ndine dzimotokari ndine mashopsi itaingo noticherezi itaingo asi vana vakandidzinga pamba vana vakadzinga baba mushure mekunge mune mwana umwe abhenja namakumbo 24 years makumbo ake abatana achapatsanuki mukamutarisa maziso ake ane masiri nedziwa akangogara kuti zi haachatauri vamwe vana vachibva vafamba zvikanzi baba ngatifambei baba pavakaramba ndobva vashedza vana vega munhu paakauya pamba ivo vachiti hamukwanisi kupinza munhu pamba pangu zvanisingazivi vana vakati chamupinza chete ndobva vapinda kupinda kwakaita munhu ibva pano ndokudzingwa nevana zvakazoitika kumashure mukoma KB mushure mekusakurirana kwababa nevana vana vari kudzakira kudzinga baba vana vari kuti takatsvaga munhu anobatsira mumwe mwana chikonzero hatikwanise kurarama mumwedu achirwara marwariro aya wai baba asikati mumwedu ararame zvakazoitika kwaubapati ndo zvandauya nazvo ndine nyaya yekubhangeti kunonzi kuchimwemwe bhangeti chimwemwe murume akaroora mukadzi achibva enda asi mukadzi pakaenda murume ndikutora mumwe mukadzi wachi2 auya pamba mukadzi nyakuenda uya akazodzoka achimboenda pamba pefriend yake achidzoka pamba pefriend yake kusvikira aenda pamba pemurume wake zvanzi ndiri kukumbirawo kuti mumboya titaure iye ndiX pamba pane mumwe mukadzi ndiri kukumbira kuti muuye timbotaura 15 meters kubva murwashi vaakutaura vachitaura kudaro mashoko akazobuda ipapo ndowandauya nawo pakwekwe kwelazi right chemudzidzisi akafa nenzira yekuzvisungirira achiti ndadzikisirwa handingatorerwi mukadzi naticha wekuprimary ine ndiri ticha wekusekondari achibva asungirira achibva tofa nematambudziko inotenda Zimbabwe maita basa nekusarudza kwenyu National FM the whole nation on one session ndisu tine chimuti mamwe mastation kuita unga achavhara kuti achiriko okay tinodzoka mangwana tinenge tine zvakawanda zvatinenge takakuchengetera baba Isabel vachadaka kukubatai vachadaka kusvitsa nyaya pachimuti handingaendi mukoma ke pane vari kundibata zvikanzi aisusu tikatodzingwe basa pano nokuti chimuti takateerera timu riri pamushaya bhande paglenora pasimba bota space apo timu rinoshandira ipapo vadhauka muri saisaiko ndisikakakane mhuri yezimbabwe timu rinenge rakabata chimuti ipapo vanonzi vadhauka chimuti vakabata kwanza ndiite sei handichisiye chinenge chimanyani chakabatwa ipapo wamukaseko zvako vadhauka manharira muzaya moni tinashe benji mama rasta pamucheda chedzera kuti mai mutsvara franco widzola ngirozi yehondo mai like vanzi mai like really pamucheda na sekuru edi vanochedzera kuti mabattery savo dkd pamucheda na O'Brien vanomuti OB mai shanti muchina aka munashe muriro pamucheda na Slay Queen rumbi anti v aka vena blantina gafa aka mama G pamucheda na tine omega lily cc
Mona Liam pamoja na Michelle Franco the Bikeman pamoja na Lota the Bikeman vakabela chimoti Rutendo Gangster Kelvin mufundisi chifumbi pamoja na Boss Simba ndisikakangane Blantina pamoja na Marshall pamoja na Maime Vasikana Delo pamoja na Kurungai vakabela chimoti varipo pa Glenora pamshaya banapo kwanza ndichisiri chikanika ipapo tinga chichimaya chimoti timu Simba Motor Space vakabela chimoti kwanza ndichisiri aiwa muri Zimbabwe maningi wachida kundibata munondibata pa namba dzangu sina chipomero namba singanyadzisi namba dzinonhuwira iyi namba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota Musa Biba sa Peter Zulu pamwe chete na Simba Rashe Cheche anzi pamutwa ku Mount Darwin Simba Rashe Cheche Simba Rashe Cheche Simba Rashe Cheche po rikiti Kanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Boshongora tigumane mangwana musare bwine tichakusianika na Rabson Omar 6 o'clock maneru tinenge tine live commentary ye 2026 FIFA World Cup England versus DR Congo tosangana ipapo